Nyaya yemurume anonzi Blessing Togare P yosumudza zvakawanda mushure mekunge abudisa nhau yake yekuti akabvisa mari inokwana kuita 3.5 paroora yake, asi mukadzi akaramba kuenda kumba kwemurume. Zvakaita kuti Blessing Togare P claim mari yake, asi zvobudisa zvizhinji maererano nenhau yekuroora muupenyu hwake. Kusangana kwatinoita zvakare pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika vangosvika zuva ranhasi, ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification kuitira kuti patinoisa nhau idzi amupotsane nenhau dzatinenge tauya nadzo. Zuva ranhasi tiri kubata nhau yemurume ari kutsanangurwa anonzi Blessing Togare P anova akaenda kumadare emadzimambo uko achitaura panhau yake yekuroora kwaakaita in 2026 musi wa6 June achiroora musikana ainzi Aisha Chiota anova paakaroora nemari yese pazvinhu zvese zvaakaweka zvakakwanisa kumusvitsa mu3.5. asi nhau iyi ari kunzi iye paakazonge achiti mukadzi auya hapana kuzofambiswa zvakanaka, zvakaita kuti zvigotore nguva pachinzi mukadzi haasi kuuya, akazopedzisira akutoudzwa kunzi hakukwanise kupiwa mukadzi wako. So nhau iyi yakaita kuti agoende nayo kumadzitare edzimhosva kumadzimambo, akaudzwa kunzi apiwe mari yake sezvo hama dzemukadzi dzanga dzati achange achipiwa gupuro chete $1, asi mari yake yakazoziviswa kumadzitare edzimhosva kuti ari kupiwa mari yake yese. So ipapo yazoita kuti zvigosumudze nhau dzakasiyana-kusiyana kunzi murume uyu kubva 2020 anga aroora pakasiyana-siyana, asi pakuroora kwake hapana marriage yailasta more than 14 days, apo pari kunzi sofa mari yaaspenda for marooro ese aya inokwana kuita $31,700. So now iyi iri kuziviswa zvichidainzwa kunzi Blessing Togare P says he spent $31,700 on Laura across 4 marriages between 2020 and 2026, but every relationship ended in separation. His last marriage lasted just 14 days, while other collapsed before he even spent a single night with his bride. Marriage 1, 2020, Togare P paid $9,200 in Lobora to marry Anita Nyoni. He claims the marriage lasted less than a week after she allegedly left their home following dispute with both families and later trading accusation. Marriage 2, 2021, he paid $18,000 Lobora to marry Natasha Chamisa, despite holding a lavish wedding and having a son together. The marriage lasted just 14 days before the couple separated. Marriage 3, Togare P paid $1,000 in Laura to marry Province Kufa Kwenyika, but says the marriage broke down after only 5 days. Marriage 4, 2026, he paid $3,500 in Lobola to marry Anisha Chiota, but he says she never moved into their marital home and they never spent a night together, despite ended up before Chief Mtasa Traditional Court, which reportedly ordered that the Lobola be funded. Ndona wiri kutaurika, ndona wiri kubuda ichiziviswa pamusoro pemurume uyu. So vanhu veruzhinji voti dambudziko ringave riri chii, vamwewo vachitaurawo zvakasiyana-siyana vachiti ko mari dzaibhadharwa vamwe aitadza kuklema here mari dzese idzi anosanganisira ma9,000 ma18,000 azoda kuklema pa3,000. So now iyi yotaurika vamwe vakati at the moment he just had to sit down and accept that not all adults are designed for marriage. At least he is blessed with son, he has something to look at. Vamwewo votaurawo zvakasiyana-siyana pamusoro pechiitiko chake. Dzidzo nhau dzatara tikabata pano pachannel yenyu yeHarare Networks, patinobata zvakasiyana-siyana zvinoitika munharaunda matinogara nemunzvimbo matinogara. Ndidzo nhau dzatinadzo pano paYouTube channel yenyu.